madoko mabi angu tawena nadzo manhoko dzozoona 20 mwedzi uno waChikumi. Zvinorwadza mabi angu kuti wanhu wemabhizimisi wakanga wakumbirawo hurumende kuti ireke kugwesa mupfigwa wakasimba munyika, nokuti zvino zvauraya mazai ese utariro anobva aita kutsikiwa, so atsikiwa nonzou. Ipapa hurumende iribo zvitetekera nokuti yabva yaingidzira mupfigwa wanga yakaisa kuti izvezvi pachiribe vanhu vachabvumiwa kutekera kubva mumaguta akasiyana-siyana wachienda kumaguta akasiyana-siyana zvondotekaira hawo. Paipapapo kare kwaisiwa gumbiri rakasimba rokubva nguva dzonhanhatu dzomanhoko kusvika nguva dzonhanhatu dzomangwakwedza. Idi pakatonyangara wokumabhizimusi wabva wanziwa kuise wanhu bedzi vanosvika zvikamu 40 kubva muzana wabasa wavo waende kumabasa. Ipapa wagonzi pokare wagosenze chete kubva nguva dzosere kusvika nguva dzomasikati dzonhatu. Idi palibe chakanaka ipapa nokutoti uko hakwanzi wanhu vanenge vabenhuka kubva kunze kwenyika waakufanira kupinda mugarandega apa wachazoongororwa katatu mazuva 10 kuti waribechere chirwere chodzihwa mupengochi. Asi zvakandodaro ipo pakuongororwa pano pakugara mugarandegamo waringa wari kufanira kuzvibhadharira mari yacho wegani. Idi heno mabi angu kuti zvichagopera sei. Ipapapo kare kwai wanenge wari kutengesa donje, wanenge wari kutengesa foja newanenge wari kutengesa mimwe misika yakasiyana-siyana waakutosungirwa kuti wabayiwe kamushonga kodzihwa mupengo kana kuti wanobvumirwa ba kuti waende kotengesa nokutenga ikweyo. Heno mabi angu zvaimbonzi zviya munhu unozvisarudzira kana uchida tikutozviona kuti zvikuita zvichipedziwa kureketa kuno. Wabasa wehurumende nevanosenza mumazvipatara zvakasiyana-siyana zvakazvimirira zvegani wariwo wanoita zvoutano kwai wapuwa masondo mairi kuti waende kobayiwa kamushonga kodzihwa mupengo kana kuti wachareka kugobhadharwa mari iri kubhadharwa iyo chirwere chodzihwa mupengochi kuwabasa wose wohurumende. Heno mabi angu kuti zvichagotekaira sei toramba takandomirira tichiona. Ipapa zviri kurwadza chokwadi. Komisheni inoringana zvokugarisana kwevanhu nousahwira yagoti iyo iri kuisa musoro parutivi kukumbira regerero chaiko nozvakareketiwa naObert Gutu. Wagoti iwo ipapa wari kuda kuti wabate nyaya yogukura hundi sonyaya yakakosha chaizvo chaizvo. Heno kuti sei iye Obert Gutu aribe kureketa ndiye kuti ari kukumbira regerero panenge paribe kana kugara tsitsi ipapa. Magweta mamwe aendesa hurumende kumatare mhosva kuti imbomise zvokuvhara zvokunyoresa wapwerewa kuda kunyora bvunzo dzokupera kwegore. Ipapa inyaya yokuti wapwerewa wari kukwanisa kutora zvitupa izvo zviri kufanira kuti zvinge zviri pamunhu wese wese ari kuda kunyora bvunzo zviri kurwadza mabi angu unosaya kuti iyo hurumende yagozvichinjirei kuti iite zvokuti mwana wese anofanira kunge anochitupa asi pokare zvitupa zvo paribe. Heno mabi angu murambatsvina wagoreketiwa noZANU-PF kuti wari kudaba iwo wariwo wagokunidzira pokare kuti utande waenderera mberi nyasi kuGlenview 8 uko wapazira wanhu misika yavo pabodzi pouno zvimwe zvinhu zvinovapawo kurarama. Watoenda wakaperekedziwa nomapurisa aye anoita zvokurwisana nomhirizhonga. Idi zvinotorwadza mabi angu nokuti wazhinji wanga waribe kana masimba okuti warwisane nawo wachindorengitsa zvinhu zvichipwanyiwa. Heno mabi angu kuti zvichagopera seiko, asi tinoramba tichiimba kuti zvinokasika kupera. Kwai magetsi okwedu anogona kundoramba achiita zvokudzimiwa nokudzima nokudidi achisaika kukwana kwawo. Izvi zviri kukonzerwa nokuti magetsi akabva kuSouth Africa akaenda kopisa mimwe michina yomagetsi kubva nozuro. Ipapa gurukota soda zvemu ragoti iro wari kubishi kunhadzirisa kuti zviitike zvipere kunhadziwa. Heno mabi angu kuti tichazvikona chere kana kuti ichandopfa yakarodha ipapa. Hurumende yedu iri kuenderera mberi nokundotora zvinhu zviri kuseenzesiwa nevanhu kuti zviite zvireke kuita zvine musoro. Ipapa Dorothy Mabika ari seneta webato reZANU-PF kwai agopuwa Chipinge Country Club asi aribe kana mapepa masvinu agoita kuti zviitike. Ipapa kutoita kuenda koko kungotopamba basi paribe kuita chisvinu. Heno mabi angu kuti zvichagopera seiko kana zvichiramba zvindodari.
kwai zvikwereti zvoZimbabwe zvokunze kwenyika kana kuti zvokumasangano akazvimira ega kunze kwenyika zvasvika pamabhiriyoni 10 zvomari yokuAmerica. Ipapa zviri kuingidzira zviri kusanganisira mari yawagoti wachada kupa wachena iri mabhiriyoni okuAmerica 3 ipapa pokare pano mari yakatoa kuti zvikwereti zvayo inobhangiro nyika zvitohwe zvisiwe kuhurumende zvinosvika mabhiriyoni 3 chaiwo. Heno mabi angu kuti zvichagopera sei, asi tinoemba kuti tichagokwanisa kusiyirawo wapwere wedu chero kamari kari naniwo. Mari yokuAmerica anyasi yenge iri kutengiwa kana yasvika pamadhora omunyika 50 anomasendi 42. Ipapa kwapuwa mamiliyoni anosvika 40 ribodzi anozviuru 200. Tiringedzo pasi rese. Nyasi dzasi kuAfrica kwanga kwakaipiwa zvokutoti wanhu wese wadoka wari kundobvunzana pasi rese kuti zvii zviri kuitika. Nyasi waJacob Zuma muSouth Africa kwai wagogara mujeri mwedzi 15 chaiyo muSouth Africa nonyaya yokumhura matare edzimhosva. Idi mabi yangu aiwa inchandionera chaiyo, asi wakazvitsvagira wega hawo. kuEswatini uko kwaitawo vanhu vari kupumukirana naMambo wawo wati wachazvidaba zvokutongiwa naMambo waakudawo kutonga kunoitika pasi rese wachienda kovhoterana nevanhu vanoda kuti wagowatungamire. Ipapa wamwe wagoti iye muSwatiyu agotiza munyika machemo, asi heno kuti ichokwadi chere nokuti hurumende yazviramba, asi masoja abva aisiwa ikweyo wambodzima dande mutande nomafoni apawo izvezvi kureketa kuno kwaisiwa gumbiri pokare kubva nguva dzo9 kusvika nguva dzo5 dzomakuseni. Heno mabi yangu kuti zvichagoperera papi. MuNamibia kwai vanhu vanogona kundopfa nonzara nokuda kwokuti mitengo yezvokudya iri kukwira. Kudziwa mupengori pabodzi pouno nzara yakaitika nonyaya yomadzomba ndo zviri kukonzera kuti mitengo yezvinhu zvirambe zvichindokwira. Pari kufadza kuti Tanzania nyasi kwai yatanda kuburitsa zvinhu zvine chokuita nodziwa mupengo kuti vanhu vese vagozive pasi rese. Toramba tichizvitenda izvi panga papera gore waribe kana kuburitsa. Kambani yondege United Airlines nyasi kwai yaita kuti ida kugotenga ndege dzinosvika 200 chaidzo dzorudzi rweBoeing 737 Max, apo wari kutenga dzimwe 40 dzoAirbus A321. Idi wabi yedu wari kuita kunakiwa hawo nokupfatsura mari chaiko. Muzvikwata zvomaEuro kwai chikwata choEngland chakunda chomaJerimani zvibodzwa 2-0, apawo kureketa kuno kuri kutamba Sweden noUkraine. Toramba tichiti heno toringa kuti zvinopera sei. Tiri ipapo mabi yangu togumira pano kwanyasi. Ndini wenyu Mhanduwe WeNhau.